Kwazuwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tadzoka zvakare kwamusami kuti timboona kuti gogo nasekuru vari sei. Ndinovimba dzimwe nhau dzatinofambira tinenge taita kuudzwa nemakuhwa kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kuno, mhanyai muzoona. Naizvozvo takaudzwa kunzi gogo vari kufuma makuseni ega ega vakananzwa nenyoka kumeso kuchita kuherera marutwe enyoka. Ndozvatisvitsa kuno kuti tizoona kuti gogo ichokwadi here chiri kutaurwa, ivo vari seiwo havo nguva yarebesa, sekuruwo zvakare vari sei. Regai tipinde muchirongwa chanhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Miriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana amukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Ndinyasaradza kuti kule vari board kungobvunza hedu kuti makadi asi kuzoona kuti kuzoona kuti muri board zvekuti do. Muri wedu uriko hero garden? Rakadyiwa nembudzi dzepane idzi dzikumun'ina wangu. Alright. Vakanga vasingadi zvavo kusungira, vadi kutombosungira. Alright. Yeah. According nefencing. Gogo tadzoka. Veruzhinji vandituma kuti ndaona kuti gogo vari sei. Saka toda kunzwa kuti mugere sei henyu. Isusu. Nongo mukati? Nongo munhu. Andisunyasa mweya zvakanaka. Ndikona fese yenyu rutongo yakazvimba chii? Ndakapontika. Amor TPP kwata rikuzi amor totikie chesi. Omakadona. Matanga kupuwa here treatment kana yeBP yacho makamboenda kuchipatara?
makagara mina here BP kana kuti kutanga izvozvo? Alright. Alright. Saka tingade kuziva futi kuti dambudziko renyu rakare riya ramira sei? Ramaishungurudzwa nenyoka riya? Hakusina chinhu. Ko tiri kunzwa kuti hanzi muri kufuma kuseni uku makananzwa kumeso. Oh. Nekuti tanga chitika kana riripo dambudziko iroro tiuye futi nevanobatsa sezvo zvakamboita zviya. Munogona kuyamurika. Handamboramba ndakafanana izvozvo. Asi kuti chiti handisina hangu. Nekuti paya takazombommanya zvikazoita nani. Tatambounza vanhu vakasiyana-siyana. Saka tanga tauya kuti tione kuti zvimire sei kana muri kuda rubatsiro tibva taona kuti toita sei. Alright. Zvokuti hapana kana need yekuti tingakuunzirei vanhu vanokubatsirai. Okay. No, kana zvakanaka hapana chakashata. Hatina kunge tazoti kane matambudziko tikanzoti pane mwana akashayika. Mukomana. Mukomana wangu musukuru muhombe. Hanzi murume uyu musikana uya? Murume watekera. Hanzi chii chakaitika kwaari? Murume watekera afa tisingazivi kuti chii kudaro. Anoti kutaurwa kwazvo takatisinambozvinzwa. Angonzwa zvichitaurwa kunzi kuti mukuru wawachi uriva mari akawana kunokwandira. Vanonga vachida mari akawanda ngavatotoira kwamutare. Tovapira mari akawanda kwamutare. Saka akashayikira kwamutare? Vaenda kwamutare kwanoshayikira kwamutare vanosharondakanova vanenge zvinotsunzika zvakanaka. Sangina nezvakamuwana. Saka akafira kwamutare? Akafira kuZambia. Mukomana. Zambia kuZambia? Waratekedza ndinoda kuti ndigoya ndikakurukura nemi nezvenhau iyoyo. Saka akavigwa kupi? Kumushoka kutanda. Ndiwo kutanda? Vanomuziva. Murume watekla? Saka Gogo pane ruyamuro here rwamunoda kubva mumhuri yeZimbabwe kana kuti zvese tingati zviri right hazvo? Pane achero rubatsiro rwamunoda? rubatsiro rwandinoda hangu. Dzimba dzangu dzakashama idzi. Mari? Dzimba dzangu dzakashama. Dzakashama? Kana mukapinda kuzvii. Nhau yehembe dzakazoita here? Makazowana here ruyamuro rwehembe? Hembe dzani? Dzenya dzaya dzapera kutsva paya? Mune dzamakazombowana here? Kubva kunani? Amen. Kana ndakatofinira. Nekuti pane mumwe munhu akambondifonera achiti ndaenda kwaGogo ndikanovatengera chichi. Hapana chakamboya kana chimwe. Kana chimwe. Nguva nzvirisa. Alright. No, pakanaka. Pakanaka mboya. Saka imimi dambudziko ramuinaro ndere BP chete? BP ndiri kundinesa. Ndanga ndagarisa satana. Mamusiri kunwa mapiritsi? Saka vanhu vanotinyepera kahanzizwa Gogo vari kumuka kuseni kwega kwega vakazara mate enyoka kumeso.
kanenge ndizoda kubatsirwawo zvavo handiti no pakanaka tichida kuti mungotitsanangurawo nezverufu rwemukomana uyu zvakafamba sei chii aisimbirwa nei mukomana uyu anonzi ainwawo hatuma chikoko neshamwari yake yaakanga achisenza naye akatouya naye kubva kunhama zvino ndiye akazotsanangura kuti no akanga apedza 4 days asingadye achiti handidi kudya mavegetables uko akadhakwa saka kunzwa kwaakaita murungu wavo waakaenda naye kuzambia ndokumuendesa kuhospital kuhospital wachienda ikoko adzoka rara rimangwana zenza nguva yamakabva panapa ndoyo akatisiya mukomana wenyu saka nyaya yacho isise vanhu tanga tisiko hatisati tinyatsove noruziva kuti chakamuuraya chii nazvinhu zvokungotaurirwa kunzi wakuita sese then we can't believe zvinhu zvokutaura zvemakuhwa toda zvinhu zvokuzvionera nemaziso ndizvozvo ndio mafiro aakaita ipapa pakuya kwatanga taita tanga taudzwa kuti gogo ari kufuma kuseni kumeso kwavo ari kunanzwa nenyoka saka tati zvamukutaura izvi chokwadi here kana kuti kwete ndosaka tati timhanye izvozvo nyange nguva dzanga dzapera ndiani ngapona iye vanotora vanhu vatatu vese vemuarea inoika vanhu ivava panapa pamusha pangu panapa nekuwaka kwandakaita nekuwaka kwese kuri kuitwa kungu baba wangu wakafa wakasiya chikwamba uri kuzinzwa ongo ndochaida kundiuraya 1983 fungaye wangu ane vana vakure hamufomoni akanga achiri rusva mbuyayo ikashanda pasina mbuya ndakabva panapa ndisingakwanisi kuona ndisingaoni kana kunzwa ndikamukira muharare kuzengeza 3 ndikarapwa nemunhu ainzi Beta aive lecture pauniversity ndiye akazondirapa akanditi chikwamba chababa wako ichi ndio chawakaturikwa iwe ndichichi chawo chiri mumusha menyimo tangoita kungoti mweya usuduruke but hachikwanisiki vanoda chinoda mombe 12 nemukadzi pamusoro chiri mumusha menyimo achiona saka nyaya yacho ndiyo iri kurwadza mbuya nekupiswa kakaitwa zvese izvini zvese izvo zvino isisu ndisu taakunzi ndisi waroi but vano munono havanyatsoziva kuti mwari harisirema haana kufa haana maziso kana ndo zvavanofunga zvichabuda chete kunyange ndikafa zvisati zvabuda asi nyika ichaziva sekuziva kwayaita uroyiwa ndiri kunzi ndiri muroi mese mumaraini imomo hapana achandida hapana zvaa zvekungonzi zvekungoingoitira pamusoro nyika yese yekwamusami vanopota vachindinongedzera so but paipa mimi makambonangoera nti hapana ndo zvaakubuda information ndo iritoripo yekunzi ini ndiritori muroi zvino inini ndinongoti handina munhu wandinotsamwira asi mwari ndiye achataura ega kana kuita sei ini ndotamba namwari ini ndinonamata mwari ndo zvakakosha zvino ndizvo chete baba vangu waive mushereketi chikwambo changa chisiri cheupfumi changa chiri cheupfambi saka varora vangu vese vati 3 vakapiwa mweya iwoyo wechipfambi wese wakabva nanhasi vana vangu vari 3 havana vakadzi vangosara nevana vavo
Saka ndozvichiri kutambudza izvozvo. Ndo zvachiri kutambudza. Saka taida vanhu vanogona kushanda. Toda vanhu vanoshanda kwete vanhu vanoita zvefeki. Ya. Sevawo kuya achiti nyoka iyi kadiki ka. Iyo nyoka yacho yawakaibatira mubhokisi ratakanga taburitsa yakazokwanisa here kupinza bhokisi mumba kuti igarimo. Iro rave panze. Iro rakanga riri panze. Mazai acho akanga ari mapotato. Handimakaona. Takaona. Saka muri kureva kuti vakanga vachitoda mari kubva kwamuri. Kada kutanzira dzekuti isusu titi vanogona basa. Then kana tadaro vakuchiwana vanhu. Zvino handina chinhu mablanketi mashomanana andakapiwa napata. Tikurara tichitonhorwa. Zvino chokudya hatina. Muri kuona mashanga. Vanotipa fertilizer vakanyozera kuti vanosenza sei vakadai so. Hatina kana kuwana mbeu takatoziona later. Saka hatina chokudya. Ndatomboenda kunokumbira panext door tupu tokuti tidye manherana mangwana hatina. Muriwo futi dambudziko. Hapana chatinacho. Vana vanotouya apo neapo. But patakabva paya vanga vakuuya kavana. Vana. Kuuya vanouya taigona kusvika chinzi vakabva nezuro. Vanouya zvavo but vanenge vasina zvavainazvo. Just because echinhi ichi. Kuvatadza here kubatanidza mari kuti mombe idzodzo 12 asi dzinenge dzakutowanda here nenguva yacho manje. Dzinoitwa nemunhu ari kuchichengeta ari kuchisenzesa not isisu. Indirewo kwamainini. Mukuzinza? Ongo. Zvandiriwe kwamainini. Handizive ndakakurira kwaamai. Miko dzaipiwa vamwe vangu nemaporija vaita wekumba huruka. Handina kunge ndadya. Ndo zvakandiponesa izvo. Handina kurerwa nemwari yechinhu ichi. Saka iwo makamboedzawo kutaura nawo here kuti edwe hazvitaurike banazo. Hazvitaurike ngekuti havabvume. Ngekuti zviri kutoguta iwo. Inini kana wakaberekeswa mhepo dzacho unongoona kana munhu anongokuwenga pasina zvekuti anongokuitirawo zvimwe zviri so funny and unozvibvunza kuti ko munhu ndamutadzira chii. Unozvishaya kuti ko munhu ndamutadzira chii. Ndidzo mhepo dzacho idzo dzachinenge wakaberekeswa amai awa imhepo dzawakaberekeswa zvekuti iye zvino kutaura havachakwanisa kutaura. Kana pfungwa dzavo hadzisenyatso dzangoita fanike zvandakanga ndaita 83. Zvachinjwa zvakuna amai. Ndaibva pana apa nchienda kwaamai ava kwakaberekwa amai ava pachigomba. Kungomuka chiti ndiri musha. Ndichiita kunge munhu akapfeka iyi ndisina vanhu vachitiza mumahoromo wacho. Vachiti benzere kwamupondiwe izvo. Ndikasvika kungonosvika mukicheni mumama imomo ndipewo fodya baba. Waiwe upenyu. Nhasi ndinda kunangwa kunzi. Asi dai Mwari achinzi anoona. Nhasi ndinda kufamba nchinzi nongedzero kunzi ndiwe muroyi iye. Chavasingazive kuti Mwari amanye anopa munhu kuti arivhise. Anditi arivhaise basa rake kuti oramba achienderera mberi nebasa rake. Kuti Mwari ane tsitsi. Saka ameno zvamungade kutaura pamusoro pekurwara kwaGogo chii chiri kuvasimbira? Zvandakabva kuno kwayava vaimhanyaka. Ai vakanga vane simba. Chiri kurwadza ambuya. Makumbo kubatwa zvekuti havachagona kufamba. Kana kutaura kana pfungwa dzatobuda. Zvese zvamunenge muchitaura hazvichanzwisisika. Kana kuwaridza kana kupi zvese ndini ndakutiita.
iyo zindoti nepoto yemuriwo iyo zindakutora kuti ndikanotora foni yangu panext door apa ndotouya ndobika sadza uchiri kuchena ndikuti hatina light tupu twatanopiwa kwandaendesa kufoni yangu ndio upenyu watakurayana ma. Saka kana kuri kunzi pane akanzwa tsitsi chii chamungade kuitwa kutsvagirwa malights here chikafu chii chikafu nemablanketi iye zvino hatina muri kana ukaenda kumunhu wekuziya kana kuna sawira anobva akutaura kuti muriwo handina ba unyarara zvake uyu sawira wangu aripo ndiye aitombondiyamura iyeyo panguva yaipiswa muri ava vachinyepera kuti imimi nhasi musarare kuno kuti vaone kuita magemu avo ananhingirike ekuisa nyoka umu yavakatora kukasino zvino zvakazobuda wakaitenga kukasino wakazonetsana watadza kubhadhara nyoka iyi amene kuti wakazopedzerana sei nekuti gogo akataura kuti haisiriyo yangu kana ivo vakanga vasina munhingirika aivapfurira ndi teki raaiti ambuya bhomai kuti mune nyoka kuti mogopiwa mari ndo nyaya yakaitika kuna ambuya nekuti takabva tavhunduka kaunzi ambuya vari kumuka vakananzwa nenyoka kumeso ndo vanhu ivavo vacho vane zvinhu izvozvo ndo vavengi vangu iyoyo panapa ndakarera mhuri pane zimba apa pane chimba chayo chine mudenga pane imba iyi chine mudenga wenzou apa pane chikicheni apa pane kabedroom aka ezvino wakazoona zvandakavaka nekuwaka ndimbuya iwavo wakazosenza wandakazopinza pahospital apa ndaregera ndo wakaisawo mabuilding ndo wakavaka zvisizvi saka ndiyo mhosva yacho yavakapara uyu ari kudedzereka kuvaka apa imba yake apa havasi kuzvifarira izvozvo muri kuzviona saka ndiyo nyaya iri pano hapana chinhu chandinonzi ndobata nemaoko chinobudirira just because they don't like it kuti iwe mumba wekundiki imba yekudiki ukwamaine ndio toita zvinhu zvinoshamisira pane zvinoshamisira chii ndikafa ndikandeswa izvi midhuri ndinongoisiyawo yakadaro hapana chandinoenda nacho kuna mwari kuti tonoti mwari makaita henyu kuti makandipa mabuilding aya zvese ndezvepano pasi hapana chedu kungotiwo munhu mwari anenge akuropafadzawo kuti uwanewo zvokuita waro takamirira zuva redu rokudaidzwa kubviswa pano inguva yatinenge takatomirira iyo but they call me in Muroi all over the country all the world ndingangoti all the world ngekuti information yamaitora yakatienda mudzinja pasi rose ndofunga dambudziko rinenge riripo kuti nguva yacho Gogo vaitaura kuti ndo zviri kuitika saka but vanhu vanambenga vachinangana nemi vaingonangana naGogo Gogo ava mhepo dzini dzaakuvarwanisa dzindo dzavakanga vatoberekeswa kuti vangotaura zvisiri izvo mazvinzwa chikwambu dai venga muchiziva ive uri muungwe dai vakanga vakaberekwa vanoshereketa plus chikwambo ichi chinonzi ndechechichava chiri very strong chokwadi ichocho ndechechichava hachisi cherudzi rwedu ba kana parusape ayo ndechechichava vakachitora mumapurasmu kwataigara inini nambuya naamai vangu hanzvadzi yaampondiwa ndo yakakonzeresa kuti varoore amai vangu ini ndokozoberekerwa kuberekeswa chikwambo icho vana vekumba huru vari safe mbuya havasi kukwanisa kufamba kana kumuka havasi kukwanisa kufamba
kufamba kuri kuwanetsa kana kusumuka ipapa kuti wasumuke idambudziko wanotopunzika ipapa munovabata ruoko kamombofamba nawo kufamba pane nguva yavanogona kusumuka kana kufamba but nichambotaisa muriwo. Alright. Imambo yasumuka ikamwedzi kufamba bwana. Zvinoita kuti muwane rubatsiro. Mungosumuka muchingofamba kana kuedza pana. Ndofunga muri kuvaona kagogo vari kuedza kuti vafambe kumira chaiko kwakuvanetsa. Zvinhu hazvina kuvamira zvakanaka gogo, ivo vatizo iBP. Asi ndingade kukuzivisai muri yeZimbabwe kuti tasangana nemaneighbors vakati one day vachiti aiwa kana muchida kunyatsoziva chokwadi pamusoro pagogo kungoti muzukuru hapo aikuudzai chokwadi, asi svikai kuri kuseni munoona vanenge vachiita kunyiminya chaiko, vanenge vari kurara vachinanzwa nenyoka. Hanzi nyoka iya yatanga zvakare. Ndingade kutaura zvakare kuti kare paya sekuru vakagara vachiramba semarambiro avari kuita nhasi uno kuti hapana chavanoziva. Ivo gogo zvakare vari kuti zvinhu zvanormal. Vanhu vaya vakugona kuchengeta secret yavo vachitaiwa kana kuri kutambudzika tinotambudzika tiri vaviri, ruzhinji rusingazive. Ndonyaya ndingade kukuzivisai muri yeZimbabwe iri kuitika kuno kwamusami. Zvino zvinonyatsomira zvakanaka kuna gogo. Handizive manje kuti ndiyo BP yavari kutaura here kana kuti nekuti ivo gogo zvakare uchitaura navo so unaso not aiwa kana idzo njere dzacho hadzisisina kuita sezvadzaive dziri kare. Gogo vaisapikiswa. Gogo was straight to the point vachizvidefenda. Sezvamanzwa sekuru vachitaura, sekuru vatitsanangurira kuti muzukuru murume wemuzukuru-kadzi uya Tekla munomuziva akashayika, anga nekwaakushandira hanzi idoro rakaita kuti afe. Takangodzwa kuti akadonha akafa. Chikonzero chakamuuraya isusu hatichizivi. Manzwa zvakare gogo vachitaura. Gogo vari kudzimbikana, miri yavo iri kurwadza. Ndofunga maona even fesi yavo yakazvimba. Vataura kuti vakadonha, asi zvakare vatiwa nedambudziko reBP. Vanoda rubatsiro. Ndimi munoziva kuti mungavabatsire nechii. Sekuru zvakare vataura kuti I'm living hand to mouth. Zvinhu zvacho zvakatongo uoma zvacho zvekutodya zvacho hapatorina. Vanodawo rubatsiro zvakare. Sekuru vataura zvakare kuti kana muine vanobatsira vaya ngavauye vatibatsire, but izvezvo hatichanyatsonzwise kuti tinenge tichinangana nenhau ipi, sezvo ivo gogo mavanzwa vachitaura kuti aiwa zvenyoka zvakapfuura. Naizvozvo ndo nhau iri kuno, tiri kuno kwamurehwa Musami.
rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.